Ndichikutambirai zvekare pano paHatirare 263. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel, kusubscribe mahara, woturn on the notification bell, uyezve malikes enyu akatikoshera zvikuru, zvinobatsira kuti vhidhiyo rino ringe richifamba kuhama neshamwari. Ndati likei, likei fast fast kuti vhidhiyo rino iri risvitswe kuhama neshamwari, vakasike kuona maupdates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani, wosubscribe, woturn on the notification bell sekuziva kwamunozviita, vadikani vepaHatirare 263 vakafollowa pathis YouTube channel. Kana uchiri munyowani, tobva tazivisana futi panapa. Maupdates epanapa tinouya takamabatanidza, tinoitira kuti muwane news dzakati wandei dziri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Asi sekubatanidza kwatinoita news idzidzi, nhasi ndabva ndauya nadzo dzese dziri sad news. Pane bhazi iro rinonzi Green Horse bus. Ndo first update yenda kutanga kukupai. Green Horse bus iri ranga richibva kuGwanda richiuya muno muZimbabwe, richiuya muno muHarare. Richibva kuGwanda richiuya muno muHarare, ratraya kucrossa, kuyambuka rwizi runonzi Mawaza River. Paratraya kuyambuka Mawaza River, rabva rakudubuka. Parakudubuka, ranosvika richilenda neside. Paralenda neside, tareceiva sad news dzekuti vakati wandei bhazi iri vakuvara, vamwe 2 vafira paspot. Tichingoti rest in peace kune vafa, ngavazorere murugare. Tinesina tarisiro izvi, tisingazvifungiri, ende ndo macases atiri kureceiva muno munyika yedu yeZimbabwe. Macases etsaona awandisa. Mangwana izuva reChristmas, veukama, haichatotambike Christmas iyi. Mufaro wamanga munawo wese unopera nekuti umwe wako akusiya. Apo anenge afona achiti, "Ndiri kuya ikoko kuholiday," ubva watoti, "Ha, takakumirirai. Kana masvika munondifonera, mbandava ndichikutambirai." Wozotambira foni ko yekuti munhu uya anga achifanira kuya ikoko azofa. Uyai titochema hama yedu kunoku. Zvinorwadza, zvinosiririsa. Mangwana mutinge tichitiwo, ah, tichafara, tichapemberera sefamily, tichapemberera sehama, umwe munhu obva atisiya. Next update, next update, vadikani, nyaya dzekuromba romba, kuchekeresa idzi dzawandisa munyika yedu yeZimbabwe. Da kubata update yeRimbi bhazi. Ini ndinouya neupdate sezvairi, ende pane proof. Kazhinji kachona vanhu vepanapa Hatirari 263 vanoziva kuti Hatirari kana achitonzi auya, anouya nechinhu chine proof, chatanga chaitwa maverified, takaona kuti aichi chinhu chechokwadi, vanhu vanichikuzivisai semhuri yeZimbabwe. Bhazi rinonzi Rimbi bhazi iri rabvira. Macases ekubvira kwemabhazi muno muna 2024, month reDecember, awandisa, ende macases akutosvika zvekuma10. Bhazi rinonzi Rimbi bhazi rabvira kuMount Darwin. Chakuisirai vhidhiyo, vadikani, da kuti mujudge nyaya iyi. Mubviriro waita bhazi iri harina kubatidzwa, harina kutungira, hapana munhu akwira mubhazi iri ane fodya. Chakonzeresa kuti bhazi iri ritsve itsoko 2 dzabuda mubhazi dzichiputa fodya, kwete vanhu. Tsoko 2 dzabuda mubhazi dzichiputa fodya. Vadikani, ndinokumbira zvandinofunga mucomment section. Uyu ndo unonzi mushonga, ndo anonzi makuna kuna, ndo vanhu vari kushandisa mvura kunaya, ende mvura yachona painozonaya inouya ichiparadza futi. Vadikani, ndokumbira zvandinofunga mucomment section pamusoro penyaya. Sekuziva kwamunozviita, inini Hatirari handiregere kukuzivisai nyaya dzezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Ndichitenda zvikuru nesupport yamuri kupa pano pathis YouTube channel. Rudo rwenyu runotisvitsa kure. Asi zvatareceiva news idzi ndezvekuti pabvira bhazi iri, vanhu vakwanisa kutiza neupenyu hwavo, hapana akuvara kana kufa. Ndatione vhidhiyo. Ziratsvairwa mahwani Rimbi baba, mahwani baba. Ona na Pavilion nei nei vakutotiza Rushinga Bindura Mount. Ona zvaakuita bhazi baba, Rimbi reri haraparara kuita kugodhoma. Zimcelebs, tarisai muone. Hanzi mabuda tsoko kumashuro, mabuda tsoko tuzi kutambanje, mabuda tsoko tuzi kutambanje baba. Rabva ratanga kutobvira bhazi. Tarisa uone, bhazi rabvira nei nei. Boss Okelo, mona kuti cameraman, rega tisvike padhuze saya, hatina basa nemoto. Tarisai muone, mahwana mahwana. Tarisa uone, ringi yasara isina kana chinhu baba. Uita sei bo? Tarisa zvaraita rimbi, mahwani, mahwani, mahwani. Zinzelezi, uita sei nazvo? Ukuti chiwo iwewe? Nei nei? Ya boss Okelo dzacameraman, nhasi andakupoza. Takaone vanhu, ona vanhu, ona vanhu. Baba vhenda ndatiratiza zvekuti bhei haikuona kutaura.